pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe Zamara vapugama pamaso wea madzimai getu life ya maremera vedu we madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga roko nachikombera hazvikupe chansi yakuva nye. Welcome home baby. Muno mundima akoka. Hona ndekudza zviya kuti dhiri rikairi rinotofaya. Saka chii chawaitya ipapa. Hona machena ega kai. Sha, papa kaipa kani. Kamurume kai kanonetsa big time sha. Apa kanochengera sei? Ndefunga kuti kachatadza kunidzinga kaini. Kozi kakakaperera zvekupfurikidza. Kanorwara. Sha, hapana chaunondiudza pavanhu vandoswera navo. Garwe nachikombera ka. Especially garwe. Garwe vakati pusei zvekutodaro. Anotonetsa ndichikombera ka because maziso ake aya haana kukurira mahara. Ndazobvuma dedi sibi kuti you are a very wise man. Plani yenyu ndaisaziva kuti inotozobhadhara zvekudaro. Keti, saka haufa. Wakazokwanisa kuunganidza mari. Because ikabebika. Almost half yegore unagarwe kaiwewe. Time yanga yatorebesa. Ndakakwanisa kuraisa 20,000 bond. What? Nonsense. My jokes can dedi sibi. Ndakakwanisa kuunganidza 10,000. But ndakazobvisa 1,000 chichirapisa mama kumusha. Nekubhadharira fees mwana wangu. Baby, haungandivhundutsa. Usazotamba kauchidaro, unondiuraya nehati ataki. Chindipa kaheyo kuno kandiiyeresi. Apa takashanda apa. Ndokupai on one condition dedi sibi. Zvekudaro here baby. Okay, fine. Enderera mberi hako. Mari handisi kuramba kukupai dedi sibi. Asi chekutanga ndauda kugara nemwana wangu padhuze. Plus ini zvekungwavha sezvatanga tichiita no. Ndakuda kugara hangu pamba. Kana kuwana a proper job. Zvekukwara neBP handichada. Mazuva apera ndakaposa padiki kudzoka ndaita bundu pamoyo. Ndichiona makuita tek namaijaya saka ini handichada. Zvanzwika adzimai, don't worry. Mari iyoyoka iri kuenderera nemabusiness plans andinawo. Then panhau yemwana manje apa kapa. Hazvaigona here tatsvaga baba vake tonomusiya ikoko. Ndiri kungopa hangu suggestion chete. Unopoonawo sei handisi kuramba kuti auye ini. Sha, ndakakudza kare wani kuti mwana uyu baba wake handivaziye. Saka kana zvisiri kuita gara wandiudza pachiri padhuze. Ndite uronga hwangu pachiri pedyo. No problem. Anouya. Wangu. Madhiri wakuda kutanga yabho here. Asi chiko newewo. Nekuti zvaitwa neni wakukomplaina manje. Kukomplaina kasmall issue ikakaka. Pandakatorerwa mukadzi wainge wakanyarara wani. Nhasi ndamutora bheki wakutanga kuda kuita ujaji hwako. Kwete mudhara. Kuzama hedu kakuonesana. Uchindipowo saidhi rako, ini ndichikupowa hangu saidhi rangu. Tisati tatanga noise pamasowe apa. Mhirizhonga yeiko naichikombera. Unombonyatsondiziva mushe here inini. Ko ndamutorera mukadzi here kana kuti ndangotora zvanga zviri zvangu. Tingagotiko hedu isisana chikombera. Zvazvakangonakira cheteka. Garwe tese tinomuziva. Akaita hasha. Aiwa, inenge yatoo double stupid chaiyo. Kujaidzwa uko. Titozozviona kana nguva yacho yasvika. But chikombera, imbonyatsondiudza iwewe. Kuti uri kusaidi kwangu here kana kuti. Unogona watova mupandukika. Keep that in mind kuti I'm the one akakuintroduce kuna Garweka. And I'm the one anogara achikunyurura kana wapindana netsekwendi. Papiko pacho panichazokuratisa mudhara wangu. Otherwise zvava vari segulezi padhena. Ndikoko wangu. Chikuru kupinda mugaba. Zvimwe zvese zvikaizvo ukada kuzvisa mwana unofane stress. Kana pakadaro bho zvekuti mudhara. Ndandangoti regedza hangu ndipfure ndichikuonaka. Saka regedza ndimhanyire hangu kusenderawo nekuti mudhara wangu akasungwa. Iwe. Rini futi. Ko iwe, mudhara wako hasiriwe kunyarara maningi herewe. Asungirweko. Vanga vaendaka kunoratidzira kuti mari dzavo dziya dziwedzerwe dzepenjeni handi unongoiketa kuti mudhara wangu muovheti. Aikaka, nekumashefu futi here. Inga pakaipa. Kana zvoomera vakarwira nyika ka, kokuzoti maboni free. Wati mo maboni Facebook. Hazvingamborega kuoma vanhu vachidhotera panzvimbo tsvene muchechi. Hazvingatomboregedza kuoma imi vakuru vemasuwo emuchitoro henyu vakadzi vevanhu. Chikombera, gara wafamba tisati takonana panapa.
rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Masikati anhasika ndinoda kuti tingosimbisana nemashoko mashomanana. Ndinoda kuti nditaure kuungano yose yaGabriel kuti harisi rose ganda rinoda mafuta anodhura kuti rinake. Siyai godo neutsinye muone kuti hazvirongeke here. Imheni iyoyo kababa Sibi, nyatsotsika nemo. Apa ndione paine nidhi yekuti nditsanangure zvakanyanyaka, nekuti shoko iri riri pachena. Makatonakawo imasikana, hamusi kushaya mafuta, muri kushaya peace of mind. Ndojamba kandoya kune vari mumarelationship. Kana uri murelationship ukangotanga kunzwa kuti mumwe wangu anenge asingachandide uyu, zvechokwadi hauchatodiwa. Wambonzwireiko kudaro? Sei wanzwa kudaro? Haleluya! Amen. Ndoya kune vamwe vanoya pasuwe panapa kuzopupura nhema. Mamwe matestimony amuri kuuya nawo pasuwe panoka, ndiri kukuona henyu, but madhiri anenge aitwa hawo kun'anga. Ndiri kukuzivai. Zvokwadi. Kuda kuchipa pressure ngetisiri kunamata zvine simba ivo vachinoromba kun'anga. Right. Ndoya panyaya iri serious. Vanhu mukuya kuzoshandirwa handitika. Hongu ndobvuma madola mukubvisa ka network aya. Asika kutanga mazuva ari kuteera aya. Kana usina kurejista kuvhota, handisi kuzokushandira. Uye vane hama dziri kunze kwenyika vaye vanokutumirai kuti ndivaitire minamatoka yekundiso. Aiwa, handichaiti kusvika vauya kuzorejista. Nhasi handisi kutora nguva yenyu yakawanda ka. Ndiri kuda kumhanyira kunoona baba Kroko wasiri kunzwa mushe. Saka tichangoita zvemazuva ese ka. Mari yekubatsira wese awirwa nedambudziko kamosimuka muchipa kuna baba Chikombera zvamanje manje. Pakaipa, panapa pana kana saini yekuti pane munhu kapanapa. Aiwa, kuti angange anyatsoenda kupe mudhara iyeyu. Mira ndizame kumupinzira ko. Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone. Pakaipa mudhara Sibi. Saka todi, nekuti uyu mufesi uyu anotenga anotori nestress yekumutorera kwawaita madzimai geti. Stress ichigomubatsiriko. Okay, fine. Hande padieninga. Kana shungu dzake dzaserera achabatikira hake. Zim Touch Records. Sibineji nai, sibineji woye. Sibineji woye, sibineji nai. Programu ya pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sibineji woye, sibi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sibineji woye, sibi wewe. Zamara vapugama pamaso wea. Madzimai getu, Life ya varemera vedu we. madzimai vero. Vanoda kuziva zinotaurwa nedenga.